Veduwe, ininiwo ndiri mudepression because I am going through a divorce. Actually, inini nemukadzi wangu takatoita go through the whole process, but issue iri kunyanya kundibata ndeyevana. The fact yekuti I won't be able to see my kids when I want to see them is really affecting me because ndiri munhu anoda vana vake. There are many nights whereby I sit and just stare at the ceiling, thinking of how my life has changed, because everything chandainge ndakaplana mukurarama kwangu did not work out. So ndiri kukumbirawo maprayers kubva kwamuri so that this depression can go away. Many times ndinogara pasi ndoronga all the different ways yekupfuudza nayo upenyu hwangu, nekuti chandakatadza mumarriage mangu chaimo hapana kana chandinokwanisa kunongedzera. Kubvunza my former wife, iye anoti I just grew tired of being married and akabva aita fast move on. Inorwadza. All these situations led me to being depressed. I am taking medication hangu, but pfungwa dzemunhu dzinongofunga zvacho zvausingadi kuti ufunge. Kutokuudzaiwo kudai, it's because I am looking for any support from vamwe vanhu. Handisi hangu pakutsvaga mukadzi because I've had enough nevanhukadzi. Iyeyu former wife wangu, pandakamuwana aiva munhu aiva nemwana wake, iniwo ndine wangu one, but akabva aramba kuti wangu mwana agare nesu. Wakewo mwana akamboti achagara nagogo, vanova amai vake, but mwana wake akazosvika pakugara nesu full time, achingonzi auya kuweekend, achazodzokera. But wangu mwana aiti kana akangoshanya, ndaiwana mwana arohwa nebhandi, zvichinzi mwana ari stubborn, haadi kutumwa. Mazuva ekutanga ndaiti kana ndikanzi mwana ari stubborn, ndaibva ndabata ndomurovawo, but ndakazoona kuti mwana wangu aingonyeperwa, hapana chaaiziva. Inini neformer wife takazoita vana vaviri, and what is disturbing is mukadzi uyu haadi kuti ndive neaccess kuvana vangu. Kukoti ndakapiwa madays andinofanira kuona vana, but my wife would rather coach my kids kuti varambe kutorwa neni so that I can be with them. I'm pleading for advice. Kanawo panapa paine malawyers, ndinokumbirawo kuti vave vandibatsirawo kuti ndogadzirisawo sei nyaya yangu iyi. Ndatenda hangu.